Ini ndinodawo kubvunza kune vanoziva mutemo panyaya dzechange of ownership yemba. What happened is my mother died 5 years ago and my father remarried. Havana kuita mwana nemukadzi wavo mutsva uyu, asi aive nemwana wake ave ne 21 years izvozvo. Ini ndine 27. I'm based in South Africa hangu together with my two siblings. We have always been contributing tichitumirawo baba na stepmother vedu mari yechikafu ne medical treatment since mudharava ne time vasiri kunzwa bhoo. So recently takawirirana kuti timbotora mudharava wekuzorapwa ku South Africa and mainini vakaramba. And pakuda kunzwisisa kuti wai vari kuramba, she started insulting us kuti muri kuda kufurira murume wangu. Manje Imba akatopa kuda kare mini mwana wavo. From then we can't get through to Mudhara. Ndivo vanogara nefoni yake, so vanokata okudaira votukirira. Isu taisaziva kuti Imba vakapa stepsani yavo. And tiri kuronga kuya kuZimbabwe tisangane nehama tione kuti tingadini. Since hama dziri kutoti dziri kutosvikawo dzingowo pamba namainini. I'm worried about Mudhara and all that he worked for Amai Vedu.